name is Bombshow. You're welcome to my Bombshow television. Musha masho zuri kupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Tinokupedza nguva yenyu sikade kurebesa. Kana wanakirwa nezvacontent yatinokanda, please kusubscribe nekulike also nekushare nekucomment pamavideos. Saka Nyaya, let's get into each story of today. Sangana inayo. Nyaya yangoni munetsiwa na ngoni Evangelista Joe yakambobuda mumwedzi waMachi, asi vanhu vakawanda havana kuzvitenda, havana kuzvibhilivha. Hezvo nhasi dzava kubuda zvekare pachitaurwa kuti pave nepamuviri pari kutoratidza zvekare kuti pakura. Tiri kutaura nyaya yamuka ichipisa mumastreets esocial media nhasi, nyaya yamadam boss nemurume wavo ngoni munetsiwa. Marriage yavo iri kunzi yava panguva yakaoma zvichitevera kuexposwa kwehiding place yamainini yemusikana ari kunzi akamitiswa nangoni uko kwanga achigara kwaseke kuchitongwiza. Ndiyo nyaya yatinayo nhasi uno paMbire TV Zimbabwe. Naizvozvo kana wanga wasati wasubscribe kuchannel yeMbire TV Zimbabwe, tinokumbirawo zvekare kuti usubscribe kuitira kuti usazosara patinobura nawo dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika. Naizvozvo panapa pane nyaya yatenderedza vanhu musoro yamuka ichingopisa nhasi mangwanani yekuti madam boss vakarwisana nemusikana ari kutaurwa zvekare kuti akazvitakura ane pamuviri, anova musikana akambobuda mazuva akadarika achinzi amitiswa nangoni munetsiwa, anova murume wamadam boss. Madam boss zvekare vari kunzi nemusi weMande vakaenda kuchitungisa kwaseke kwaanga kuchigara musikana uyu, kwaanga achichengeterwa musikana uyu. Vakasvika vari kunzi zvekare vakatosvika vakasvimha misodzi vakakumbirana zvakanaka nemusikana uyu kuti asiyane nemurume wavo. Asi panonzi pakazotanga hondo, pakava nekurwisana. Madam boss vakabvuta foni yemusikana uyu vachiti vadhilite maphotos aive mufoni musikana uyu akatorwa nangoni munetsiwa. Marriage pari zvino panapa according to H Metro yaburitsa nyaya iyi. Vari kutaura kuti marriage yamadam boss nangoni munetsiwa iyo yanga yave nemakore masere 8 vachigara vose inogona kuenda panguva yakaoma. Naizvozvo ngoni akapiwa zvekare ultimatum yekuti agadzirise nyaya dzake kana kuti muchato wodamburwa, muchato wopera, zvichitevera chiitiko icho chichi chakaitwa nangoni pamwe chete nangoni dzache Evangelista Joe. Uyo zvekare muna Machi akamboburitswa neH Metro pachitaurwa inyaya imwe chete iyoyo, nyaya ikarambwa zvekare. Pakazobuda zvekare dzimwe nyaya dzana Chipo the trouble maker dzichipomerwa zvekare ngoni munetsiwa, murume wamadam boss achipomerwa nyaya yekudanana naChipo the trouble causer. Asi zvichakadarowo ngoni munetsiwa anotaura zvekare nevatapi venhavo veH Metro achibvuma achiadmita kuti zvechokwadi akavata nemusikana uyu ngoni dzashe Evangelista Joe. Naizvozvo akati nyaya iyi iri kugarirwa pasi nemhuri, vari kuenderera mberi nekuita hurukuro dzekuti vagadzirise pasave nezhowe, pasave nehondo inenge yakaitika nemusi wemuvhuro kuchitungwiza kwaseke. Akakumbira zvekare vatapi venhavo kuti vamupe nguva yekuti akwanise kusota, akwanise kugadzirisa mesi yaakonzeresa pamarriage yake namadam boss. Ndiyo nyaya yatanga tinayo nhasi uno mangwanani pachannel yenyu yeMbire TV. Nyaya iri kupisa nhasi uno mumastreets pasocial media ingori nyaya yamadam boss iri kutenderedzwa zvichitevera nyaya dzekubvondorwa kwakaitwa musikana ari kunzi akamitiswa namofela. Naizvozvo tinokutendai zvikuru nekuramba muchitsigirawo nekutevera Mbire TV Zimbabwe. Tinotenda zvikuru nebasa guru ramuri kubata. Kana wanga usati wasubscribe, regai tikuyeuchidzeiwo zvekare kuti subscribe, then turn the notification bell on kuitira kuti patinouya zvekare nenhau dzakasiyana siyana
iwe hauzosare.